Morning, morning, morning. Iyo iri kubuda yekuti Grant was on the wanted list chichichi aya iyo msaitedzera. Ndeye kunyiye paiyo. Wait until taenda kumapurisa yazobuda report itori right from closest family tinova isusu hama dzake. Grant haana kumbouraya munin'ina wake. Brother yake yakafa koko break akafa kure ripi zviya? Uyu Grant angasa Grant anga kasobva kudhara ku UK pakazosara pachifa munin'ina wake. Munin'ina wake akafira ku UK Grant atokunwe kudhara. Saka izvo zvokuti sekuru vakarohwa ne BP vakafa ne stroke secrete stroke vakaita stroke 1992. Sekuru vakaita stroke 1992. Saka all along vaifamba one side vaifamba ne crash sometimes vaifamba ne wheelchair. And then sekuru vairwara, sekuru kurwara cheko vairwara. 2021 we went tichinoona sekuru. Mirai ndikutangirei pekutanga pakatanga kushaika 2018 pakashaika sekuru vangu ini vanobereka baba vangu because my siblings sekuru vanobereka baba vangu na sekuru ava vashaika vekuzengeza ndibuda ndibudewo avashaika is second from last born mumbama na sekuru vangu was second born third born mumbamavo saka pakashaika sekuru vangu nemukwasha wavo because mbama vangu vakazvarwa vaine musikana mumwe chete vaiva tete vavo saka pakashaika sekuru vangu nemukwasha murume wehanzvadzi yavo takaenda ikoko kuzengeza kuti tinotaurira sekuru kuti mukono kumukoma nemukwasha kusisina tikatora almost 2 hours tichirova gate kuti vativhurire asi havana kukwanisa kuvhura because aiziva kuti munhu anokwanisa kuya kuzotivhurira gate ndikoko since sekuru vakastroke tikaita zvekushedzera rufu nepajiraho kuti sekuru tati tive tichikuudza taishauta nendeveli sekuru tati tive tichikuudza kuti mukoma wako nemukwasha wako hakuchina vakashaika saka ndo vatiri kuenda kunovika asi apo ndaideza ndichiti sekuru kana uchizvinzwa kambaira uende pa curtain unobata curtain tizvizive kuti urimo asi nyaya yekuti sekuru time iyoyo vanga vakutorwara isusu tisiri kuzviziva vakaenda kunowaridzirwa pabed bed yacho yanga iri kure nehwindo saka vanga vakawaridzirwa pasi paside pebed then we went kunoviga sekuru vangu inini vatadzoka asi tiri worried tichiti tinofanira kuenda tinotsvaka sekuru isu taito suspect kuti either vana vacho vakatochinja sekuru vakavatengera imba kana vana borodho kana kuti vakavaendesa kuhome kana kuti vakafa gogo vakanoviga sekuru vasina kutudza because sekuru vaiwanzotaura kuti kana mukaramba mukarega kuya muchindiona ndichafa mukadzi yako ndiviga musingazvizivi because gogo vanga vasingatodi munhu pamba pavo wanga usingasvi kuchipinda waitodedzera vakada musi vanenge vabvuma kukuvhurira igeti movhura musi unenge vati sekuru vasiye vasina kukirwa door vaitsveya netsvimbo yavo kusvika vasvika pagedhi motaura nepa gedhi ivo sekuru vari mukati ivo vari kunze saka akasvika taime yekuti sekuru akazosvika pakurwara zvokuti vanga vasakwanisi zvokuti vanouya kugedhi vachifamba asi kana vari mukati vakirwa door vaikwanisa kuvhura keteni nehwindo vodedzera muchitaura vokuudzai kuti gogo venyu vakaenda kuchecha vaha ndiri mukati muno ndakakirwa tochitotaura zvopera zvakadaro toenda nokuti nini sekuru vangu baba vabangu vaigara Bulawayo vaiti pavanouyira pese vaiuya toendawo ndovaperekedza kunoona munin'ina wavo saka tatisinei zvokuti tavhurirwa gedhi nagogo kana tihatina taitotaura na sekuru vacho kana through the fence chedu chaitifadza nechokuti sekuru tavaona because gogo unhu wavo taihuziva saka isusu tataingochira nechokuti vachafa sekuru vagovigwa tisingazvizivi hatina kuziva kuti sekuru vachasvika pakufa vagoora that extent hatina kuiexpecta kuti ingaitike taingofungira kuti ivo vachangoviga murume wavo vega nekusada hama dzacho saka chaitika nechokuti takazoenda kurufu kevanhu vatadzoka vatazoti tadzokera futi kunodaidzira sekuru havangavhuri door tikati atodini toenda kumapurisa toenda kuzororo tinotsvaka kuti hapana munhu akanzi mashasha here akambovigwa chipanapa then ndopakazoita covid then 2021 ndobva tadzokera apo hanzvadzi yavo ane murume akafa pamwe chete nasekuru vangu anga azofawo because tete avaigara kuuk ndobva tadzoke chiti handei tinovaudza futi vatarova gedhi tikati akuenda kumanext vanga asingadi munhu anoenda kunext door titori bhizi kutaura kumanext door tozoonekwa gedhi ratovhurwa ndakutodaidzirwa nzi auyai vavhura tasvika ivapasi tagara pasi gogo makadini ndiri right vaive munhu wemarafu ko sekuru vari sei vari right ndaikumbira kuvaona zvikanzi vari right hazviiti vari right hazviiti gogo tiratidzei sekuru toda kuvaudza shoko rerufu zvanditakazvinzwa
Tikataiwa isu saida kutaura na sekuru kuti tivaudze kuti mukoma vakafa mukwasha akafa izvo zvanzadzi yafa zvese zvari kuzvira ndzadzi ya ani kati nini guku vamwe vese takaranzwa kudedzera kwatakaita pajirao tichiti sekuru mukoma vafa vakazvinzwa kwezva vanga vari mumumba vavazoona kuti indikati guku handibvi panapa ndisina kuona sekuru saka inini time ndava ndine murume wangu nababa wangu namai vangu saka time vakanditi iwewe uya kuno vakadedza nezita rangu zvanzi uya kuno bva ndati ndisimuke ndiende kwavanga vari ndopandaka saka inini tese takangofungira mwoyo kuti pamwe toda unoradzwa chitunha ndoda unoradzwa chitunha chasekuru kana kuti ndoda unoudzwa kunzi sekuru vafa ndakatoenda ndichitotya because ipaicho chikisa pamba pavo bva ndinangisa ku bedroom kwavo ndichitotya svikei bedroom avo sekuru vakaradzikwa pasi sekuru havachagona kufamba sekuru vari kurwara asi vaigona kutaura ndopandakata saka that time yatakadedzera sekuru vakatadza kukambaira kuti vanobata curtain zvavaisiita kare kuti kana vakakirwa vaienda pawindo wovhura windo votaura nesu is because sekuru vangu vari kure ne curtain asi kudedzera zvatakadedzera vakadini vakazvinzwa because vakatari ndakazvinzwa then sekuru vaida kuedza kutaura nemwana wavo baba vangu nesutu kuti pane zvavaida kuvaudza asi vaida kutaura nelanguage yekuti adzimai havanzwi saka adzimai angoramba achingotaurai zvatinonzwa taurai zvatinonzwa kusvika sekuru hatina kwanisa kudini havana kwanisa kutaura mwana wavo zvavaida kuvaudza but sekuru muromo waingogara vachiti kana mukasandiona munowana ndafa ndikavigwa garai muchiya kuzondiona then pakadaro sasiya sekuru vachirwara tese tatowarit tapiwa phone number yavo taiza kuvafonera mangwana the moment vakangoziva kuti tisu vavati bloka udaudai tazodzoka futi ndaivawari dzichingoramba chingodzokera kuti ari kandinoona sekuru at least kana ndikangonzwa kunzi varipo handabasa chero ndikasavaona asi taidedzera tisingavhurirwe kusvika baba vangu vakazosimuka vakaenda kupolisi vakanoita police report vaita police report kuzengeza police station vakanzi endai kusaint mary's vakaenda kusaint mary's sekuru gogo vakafonerwa vakaudzwa kunzi ndine hama yenyu panapa iri zvikanzi hama yangu ani zvikanzi akadai dai dai ati angachida kuona sekuru zvikanzi adi undifonera zvikanzi anogofona sei imi mugedhi hamusi kudaira mafoni munokata zvikanzi vanofanira kuita appointment kana vachida kuuya kuzodini kuzoona vatoita rough papaya saka patazodzokera futi tichedza kuti pamwe tikakumbira kuti polisi iedze kupaza since tiri warid nemurwere watakasiya tikatoenda nemupurisa pamba pacho mupurisa akatenderera akaenda kuma next door akabvunza-bvunzawo akatonzwa statement yataimudzei nezvakanzwa panext door zviri semufanana ndobva handidzokerai futi kukusend mariz munovaudza vanokwanisa kukupai tax force inoya ichidini ichipaza door uyu vakati isusu hazvisi masimba medu because imba ndeyavo vane raiti yekuita zvaunoda neimba yavo endai kumaloya saka isusu tatitori mupurosesi yekuonana mahuman rights lawyers tikatosita maappointments tichiti tinodini tikwanise kurescue sekuru saka last week mugogo ava ndofunga sekuru vanga vatofa ndobva vafonera kumusha kuna sekuru vamwe vari kumusha kazeni yasekuru avafa asi asi vanenge vachinzi kazeni like havasi vemudumbu rimwe chete saka mukoma asi vari kazeni mukoma wavo handiti wekune imwewo imba ndokubva vafona akati uyai kunoko avakati unogondifonera kuti ndiye kunoko uyu ninge ariko wani ikokoko lavhi kutaura baba vangu inini ariko wani ikokoko zvikanzi lavha handisi kuda kutaiye kunoko because hama dzavo muno mumuharare tisu nasekuru vavo vakafonerwa but sekuru vakazoritaya vakaenda kumusha zvikanzi inini ndakazobva harare tenezako munhu atori ikokoko ndiye lavhu uyu mufonerei saka isusu isasi kuti nguva yogogo vanga vatoona kuti sekuru vafa ndokubva vadini saka isusu takazomirira kuti sekuru ngavauye kunoko kana vauya kunoko vanochiya kwandiri ndovaperekedza inini kuti hatinoona zveshuwa kuti kumba uku sekuru vari raiti here then the next thing nezuro munin'ina wangu ondifonera onditi pafacebook maamboende here pafacebook ndikati handina zvikanzi zviri kupi sekuru wenyu kuzengeza vafa vakafa thursday saka zvakadai da ndopa akanditumira mapictures akascreenshota kufacebook kwake ndikati ndisekuru ndikati ndimanini kava zvikanzi hamukaona muchade ndopatakati isu takatozvinzwa ma10 kuma10 kwacho ndopatakabva tatosimuka bvatatonanga kupi kuzengeza kuyakuya kuma12 ndopatakazoya kunoku tatopedzerwa mapurisa saka tutogadzira kuti tiende
Saka zvese zviri kutaurwa izvo ka ifeki. Ava sekubamnina havafu vakasunga because he never made that anyone isiripo hama dzavo kuvapupurira. Ende tiri kutorwadziwa nestate yatakavana vari. Patakavabuditsirwa muholding cell mupurisa kuti moda kuvaona here munosiririswa. Ende we thought kuti me bhachata dzakuti ziva bamini. Pavakabuditsa kudai kwakutanga kuti nongedza mumwe nemumwe nezita rake ava ndimukoma ningi, uyu mwana wavo ningi, uyu mukadzi wavo, uyu mwana wavo futi. Ava vatataenda nawo ava tavandivazivi. Kuratidza kuti kumedha chai chai hapana. Hapatorina because munhu akabva kuUK. Anzi kudhara atonzi nemasisters acho tesa zvito kuti tigare kuno kuchiendewo unodini unenge uri padhuze nababa namama kudhara muni uyu Greg akazosara achifaka uyasobva kare kare saka izvi zvizvi pa Facebook izvika dzitori nhema but anyway hakuna kujeri kwavanofira because isusu titoripo kuvamiririra ma witness hama dzavo because isusu patakamboenda ini ndikaenda ndina sekuru vangu 2017 sekuru vangu akazvesha 2018 2017 takasvikapo mazuva acho ndo mamuri muna November yenguva inoyi takasvikapo isusu vatatosvika tototaura nyaya yezvaitikawo kunze mamiriro ekunze semunhu akanga asingabudi panze bamini vavaya saka vakanzwa kuboika nenyaya dzataingoramba achingotaura ndopo vakangoti budiri kubuda murumu mavo mavaigara vakakirwa vatanga kufamba famba vachiti mutaure nyarare nyarare saka isusu nasekuru ndo akabva tachika. Vatati sekuru vatoti asambeni. Vatatobuda tichitotiza takutotyota anotirowa because aitona saoneka kuti munhuka dzitenge dzatotacha mabvudzi zvaanga kaita musoro but anga asina tsvina zvaaite izvi vane tsvina but time iyo anga asina tsvina iradza kuti munhu ari kugeza and musiling zvokugara musiling is either vakatopinda musiling hazvina nguva vapinda musiling or vakatopinda musiling vachitiza nezuro kana tivaitotiza chitunha chavanga vaona chafa vakatirega ndogara hangu musiling otherwise zvokuti vaigara musiling. Aiwa idzodzo ndonhema because 2017 inini ndakataura navo bamudiki vangu inini ndaendapo muna November ndikatovaona vakatotinyararidza nyaya yataitaura vakati tinyarare aiwa kuti 2017 pakabviswa vangu patakaenda mashure meCovid bamini vangu vakarara mudhani aiwa ndoti patakavaona face tikatovanzwa chitotaura 2017 papa. But pataka zodzokera ipavavo, pataka dzokera pane pati andanda siya, pataka dzokera pa COVID, chizoona sekuru vakurwara. Iki ava, we suspect kuti ndivo, kwasi takasvika mumba muine munhu anga akarara pa sofa. Munhu anga akarara pa sofa uyu anga akafukidzwa makumbeze asaine bhutsu. Akafukidzwa makumbeze musoro zvese. Saka isusu padhore toilet yavo tichipinda kupassage, papane stethoscope, nemapirisi neBP machine chichichi. Zvaira kuti sekuru kunge mamwe nadokta ko atakatadza kuzvinzwisisa saka semunhu koko wanga asingadi vanhu kuti tibvunze zvakana zvepamba pavo isatafambira kuna sekuru zvainetsa taizotodzingwa sekuru vacho tisati vaona saka tisati takaenda tichingozvibvunza saka angakarara pasofa papa handiyani ndiGrant tikataa Grant anogara akavharirwa murumu mava habudi murumu Grant haa zvaiita kuti wanzwe kuti kune munhu ari kuyevha siya Grant ari pasofa vaitomuvharira mumba akavharira Grant kumashure kwokunge Grant aroora. Iva nenyaya yekuti ndokunga vayanga asingadi kuti mwana wavaroori vavadzinga mukadzi ndopa vakatanga kuvharira Grant asi Grant akatombonopfimba musikana kunzoko kwarusapo akatomuda akatoarambirwa mukadzi asingadiwe ubva akataura baba vangu akati baba uyai mukoma yamutaura namai vabini vauramba mukadzi wangu anga akasobva ipapo anga asobva kudhara kuuk pacho ubva akauya baba ndobva aenda anotaura namai ndobva mukadzi apinda asi vakazomudzinga saka ndopa kuzotanga kumuvharira manje kuti iwe ukuroorerei ndopakatangira nyaya saka visasati munhu watakaona ari pasofa ipapo akarara akafukidzwa makumbezi ndiGrant anga kuto hameno ivo ndo vanoziva zvezvaitika because isusu patakapinda tichiona munhu akarara takati ndisekuru patakatoona kuti aiwa sekuru havasiro munhu anga akarebawo sekuru havasi sekura but taingova neti ambori aniko yakararapa asi mupakanyiriza kuti mimi makapinda mukaende kukitchen isusu takabva tananga kukitchen asi munhu anga akarara kudaini. Saka bamudiki zvokuti vaka is a murderer haasi murderer zvikuru zvakutofamba kapa Facebook bamini Grant vakachengetwa musini bhozi vakauraya Greg takafira kuUK saka ndonyaya yacho saka inini UK kwacho kwakafira ega kusina vamwe vava vasikana vakazofamba kuenda ikoko pano nekublara saka inini mukarama muchifollower muchazonzwa maripoti isusu takutaura vanhu vari close because hama dzavo tisu isusu muharare muno muchete ende tisu taivaona
hakuna mwe munhu aiva neaccess yekuno because vanhu vaiziva hunhu wagogo saka vanga vakutya kuenda saka isusu taiva nengo nechivindi chongoti ai hama ida tingairasi tongoenda chero tikavaona sekuru tikataura navo vari mujirawo tikasavabata chero kata vari mumba tikangoona sekuru avo zvidu zvadini zvatinakira saka imwe dzanya dzepa Facebook idzo but otherwise Granti tikutomunzwira kuti tsitsi hamene zvake itwa namai vake.